Nematukiro wakambetwa mambo tiri pamutaro. Chinzi mambo itsotsi vari kuba mombe dzevanhu ngavatengedzavo. Kuzvikupindira sachi. Kuita wakaonekoni yacho. Angare kupangudza kudanana. Nekutosangana. Wabva kumusha wosangana nomunomarisa kuti unoona wakasapedzesera. Why you ndima kaseva phone dzababa phone zvinorevei? Phone kuseva. Why you zvinorevei? You amburera kana tichi. Why zvinorevei? inini ndingaiziva zvazvairewa chikonzero chairava Zvairevei? masevhero anga akaita regai ndinyatsotsanangura zvamunonzwisisa. Mumashure handiti mumashure tainetsa nenyaya timbonetsa nenyaya dzefoni nango tichikuramba tichinetsa nenyaya dzefoni handimumbonzwa kuti nyaya yefoni mumashure hatisi kudaro hanzi zvinorevei meaning yacho waiwaiyu hazviri kungoti waiwaiyu pandida kuzichirevei kodi urevei Kodi. aiwa ini ndiri kuziva pakuzvikurevei zvatinauziva kuti zvikurevei Zvikurevati baba. haina Zvikurevati baba. What if phone number baba? mairegerei kunyora kuti baba zvazvinoita handisiri ndega ndine namba dzababa handisiri nezvakare aiwa imimi tirikubvunza saka izvozvo zvakusiyana nemunhu nemwoyo aiwazve imimi tirikubvunza mubvunzo uri very simple wabvunzwa naishe muchemberi kuti waiwaiyu zvinorevei matadza kupindura ndochibvozobvunza mwe kuti ko mairegerei kutaura kuti baba nhingi kana kuti baba Isaac. baba Isaac ndingangoti ipapo kuti waiwaiyu ndopandareva kuti zvakangofanana nekuti iwe unogona kuseva hazvinaka kufanana nekuti ane zita rakuseva kuti chimuti aiwa kana kuti mazhanje hazvikanzi mazhanje nekuti ndotengesa mazhanje unogona munhu wausikazii kadi waungati mazhanje but uyu munhu waunoziya ende munhu wamakatongwa mukaita nyaya mese dzamakatongwa dzichinzi munodanana nawaiwaiyu mapedza kutongwa ipapo musati matongwa yakanga iri zita rake chairo chairo pamaidanana ipapo iyo yazopera kutongwa zvanzi chiregai kutaura iwo ndokuona kuti aiwa zvinondinetsa chiregai ndiishe makodhi saka kuzoti waiwaiyu yaburewa pachena yanga iri secret number kodi ya saka ikanga iri secret kodi iyoyo haiwanvaziwana woita zvinhu zvavo saka ikataurwa kana ikafonwa aripo ndokuti haina basa asi ndokuda kuirisecha manje kwaukazoita vaziva kuti oright ndo baba waya saka zvavari baba baba wana kuzopa kutoti wakutohira mwana zvinhu zvake asi nanhasi wachikutipindura mubvunzo wakaseva kuti chii kare foni muroora wako dzakanzi mainudo takangobva mundare munomupayapa yakai ndakabva nangozvidzisa unayo here foni yako idzo unza toni handina kana ndatomboita izvozvo kana tizione kuti wakaseva wachiti chii iseonava inodzimwa ipapo onai kuti haasi kudzima here ungaitore zvangofona chete zamai rudo foni dzenyu chanda dziri mumo dzakanzi chanda idzi munonzi chanda here ndofunga dzakangotsara tatopedza kutonga 1 week to pay nokuti hatingapedzi newe 1 week to pay kana asina kubhadhara 1 week moya kudara
Okay, jisi mkaimeni. Jisi mkaimeni. Zvekundire mberi. Namwari. Jisi mkaimeni. Kuti baba ubvisa mombe shuwa. Hairarami kubva pangu. Chidi. Hazviti. Baba ubvisa mombe shuwa. My bishop, no, we are the man of bishop, no, bishop.